Muri yeZimbabwe, aiwa tiri kuona kuti vane TSHABANGU vari kufara. Vanhu veTSHABANGU muzora nezuro havana kuvata, vaingove naJob Sikhala vachipembera kuti aiwa vaJob Sikhala vabuda. Asi mukufara ikoko unoona kuti aiwa ZANU-PF inotanga kukanda mathreats ichithreatena vaJob Sikhala. Notoona kuti muzora nezuro aiwa Joseph Chinotimba, Honorable Joseph Chinotimba anouya Facebook page obva auya Twitter handle otaura mashoko ekuthreatena Job Sikhala. Saka muri yeZimbabwe sati ataura mashoko anokuti rachibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tombochana maupdates andokupa paZVM News Live. Notoona kuti Joseph Chinotimba anouya Twitter handle achiti now because he has just been released anofanira kuziva kwekunoitira zvimbokoma zvake. Any slight mistake tomukanda kwabva ikoko. Aiwa aya mashoko makukutu chaizvo, mashoko anoreva zvakawanda nekuti apa ari kuthreatena Job Sikhala kuti Job Sikhala angoita wrong move chete tiri kumudzosera muusungwa, tiri kudzosera mujere. Saka pa zvatongobuda pachena kuti Job Sikhala akatongobuditsiwa nevanhu veZANU-PF mushure vanozonCHAMISA vasiya bato reTSHABANGU. Muri yeZimbabwe ndo mashoko yakatogwa naJoseph Chinotimba achiti aiwa takutomuthreatena kuti akangoita wrong move chete ari kudzokera mujere. Sachimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aya uye neadvice yamukapa vaJob Sikhala kuti vangaita sei sezvo wabuda voenda kuside kupi. Pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Aiwa muchisubscribe, kulike pachenotina on the bell icon. Tombochana maupdates anokupa pano paZVM News Live.